Breaking. Comrade Knox Chivero alleges Mnangagwa firing VP Chiwenga and handing over to wife Auxilia. Nzana bina mashoko kuda panguwa ino tuna Knox Chivero. Panguwa ino anozikana kunzi he is one of Comrade Bombsho Geza's lieutenants. Anokwa kunzi is the one akasara achibata pakasirwa na Comrade Bombsho Geza. Oya achiti President Idi Mnangagwa panguwa ino is alleging kuti panguwa ino he wants to fire VP and hand over power to his wife. Madevelopments atona kuti auya akataurwa zvekare pamwechete na retired general Winston Mapranka nemaintelligence documents ashare. Timira panguwa ino Mobdamikwa Mchenze. As soon as he is signing Cap 3, Maso Mnangagwa is going to say his age has advanced and he shall push up his wife Auxilia, says war veteran Knox Chivero. And goes, can you imagine a government led by Auxilia? How horrible it will be. Further alleges Chivero. Chiwenga and others will be sent to the political dustbin. Not only Chiwenga, but all war veterans, opposition parties, everyone will be pushed down, ends Chivero. Ndo mashoko anoita pana Knox Chivero ashamisa veruzhinji kuti ndo zviri kurongewa panguva inei. Panguva inei zvasiya nyika yese iri paso tichiti nyika yeZimbabwe ichazvitambira here izvi, ichazvigamuchira here, knowing that this situation once happened some few years ago, almost 9 years ago. Kunoonekwa kunzi ndo zvakaita kuti the 2017 transition itake shape. Panguva ino kuchionekwa kunzi nawo dzekuya panguva ino vanhu vachida kufulfilla their personal interest pamwe chete nekuda kupasirana president sebhora, ndo zvakaita kuti pakwanisa kuzoitika that drama and a coup yakaitika in November 2017. Embodza mafunguro enyu mari kudi pamusoro this prediction pamwe chete nema-allegations ari kuitwa naKnox Chivero pamwe chete na Winston Mapranka nema-intelligence documents akashare. Pina comment section medu zofunguro enyu mari kudi pamusoro pechituko ichi. Subscribe or like, watch and turn the bell icon.